Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo iya yeNyamaropa kunyanga bhodha Mozambique. Ukangoti fambei 2 kilometers unenge wato muMozambique, ukangoyambuka Gairezi river. Nhau yatisvitsa kuno muzuva ranhasi inhau yeMAKUHWA akaitika mumhuri, vachinangana kuti ione chikwambo zvataurwa nen'anga. Naizvozvo mambo azopedzisira ati n'anga dzacho dzamakaenda ngadziuye mudare. Saka muzuva ranhasi tine n'anga 3 dzichange dzichitongwa uyezve dzichisvikirwa mudare. Tonzwa kuti rinobuda sei, nhau yacho inotongwa sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Padare upenyu ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Kunobhadhara kwamakiwa kutoti mbudzi yemwana wangu ndinoita ndizvoka ine nanhasi ndo zvaruta. Saka mhosva yawo ndeipi? Saka ine ndakanda tora mai makiwa kuti uya tisangane kupi kuno kudai achitaure mai makiwa madzisire akandiita. Saka awo uri kuwada weya awa ndiwo zvolota kutsikana kuti ndakatizwa sei mai makiwa chasanangura shiwa ndakamudyisa chimira unzo zvandipuma zvavo. iwe uda kuzvipruvha kumhuri yekwako iwe kuti zviri kutaurwa inini kuti ndakaya kwamakiwa ini anauya kwamakiwa ba ndizvo here zviripo. Iwe uda kuzvipruvha. Saka uwa uri kuwabatireyo vanobatiwa nekuti ndiwarusumudza nyaya yacho mudzimu yero. imimi muri kumandikata ndakutoti nyaya kuti ikatanga nayo pakatanga ndopati kuti vanhu vapinde mugiraundi apo. Muri kuona here baba wawakazotsinira makate nyaya inzwai baba mina ndikutaurira kana uri muno mudare kana uri muno mudare dare ndo rinokupa nguva yekutaura, haurambi uri kutaura ba. Ukata anyarara chimbonyarara tikutaurire tinokutaurira mutemo wedare. Ukanga munhu akanga ari kutaura unonyarara, munhu akanga apedza wozopihwa nguva yekutaura, haurambi uri kutaura iwewe nokuti unoita sekuti uda kuoverride dare. Right, ini ndandiri kuti awa wakatsinira zvakataurwa nemudzimu, asi mimi pari zvinezvi muri kutora awa sewa nemhosva nemi. Watori nemhosva nemi? Mhosva yawo ndei? Yekunditora chikombo kwamakiwa nisina uya. Ko mudzimu wakatsanangura muri kuti kudini zvo? Unouya mudzimu apotsanangura ini ndimonyesa nditaurira kuya kwandakaita awa achibva wagutsikana kuti akarya shuwa. Saka akataura kuti wakaya chikwambo ndiani? Handi ndiwo waira kuti wakaya chikwambo. Okay. I'm sorry. Mimi wana Nyakaruvi. I'm sorry. Wana baba. Kana kuina ada kutaura ngo ngasi mzee maoko. Kana ane mubvunzo ngasi mzee maoko. Bada chakupai mukana. Chakupai. Nyaya yenyu yatangira pazvikwambo here mashure ukamuna daka futi here. Andiziwe. Imimi muri babani. Andiziwe. Nyaya yavari kutaura kuti pazove nezwi rembudzi yakatangira kumwana wangu wari kumadoro. Changamiro wari kubvunza pamuri imimi makadai. Pane pamakambosakirasha here mega mega. Magara munowirirana here kana kuti pane dzimwewo nyaya dzamakagara muinadzo kumashure? Ndozvo kubvunza changamiro. Besides mhosva idzi maererano nemwana zvehome affairs izvi
Zvehome affairs izvi. Munogononge makushandisa dare ka. Kuda kungoti tifukunure dzakaya dziri iyo yatiri kukanira ndiyo iyo ibedzi inini apo takaukirira uko tiri kutaura yasimira mudara wangu iyo. asi kumashura hamuna dzimwe here kutukana kwamai muri kubika otherwise hatingatauri zvinhu zvakafanana. maiyo taurai inini mamuda kutaura taurai magara basi zvavari kutaura izvi kuti baba munini ari kudzivirira akapumha mwana wangu uyu wana wababa munini mwana wache uyo nemwana wababa munini akagara vari 2 tanga tiine nhango sakisendati kuita paumba tichidaidza maini navo kuti uyu wauye unodaidzwa ngemwana wako muchiuya muchiziva zvekutaura wakaenda katora mukotsaisera vari kugadzirisa nyaya dzavo dzakagonda izvi usagutsikana kubva enda katora mukotsaisera kubva wauya naye auya naye kudaro taimumba muyamu wakungotauridza uyu mukotsanjera adzadzwa soko kare naenda kuyamutora asi pazuro paudanga uri kuenda wese vachienda kwambuya unoti tototo wese asi wakazobuda ipapo mwana wako baba munini kubva mzenge kubva enda katora mukotsanja kuti waone kubatwa nemusha baba mukuru wavo ndiyo ari kutsvaka mukoma wavo mutsabvi ani kuti kudini wanosvaka mukoma saka wakomana waritu wakabva dai kunongedza uyu tiri mumba bababa munini uyu akadya kwatusa umwe uyu akadya chipambu waritu maoko avo kudari mukotsanjera akazodaira akarara kudai akati mukomana uyu akadya kwatusa umwe kudaira masoko awakomanawo saka uyu akazouya kuti pamba pedu akanditi iwe maiguru wanga uyu kwatusa umwe pakadya mwana ndikati handizivi mhamba yekwatusa umwe ndandiri kwamutare kuna baba uko handizivi mhamba yekwatusa umwe kana kuizawa tinyumba tiyatinobve kuseri handizvizivi mbuya Nyakarundi ndauyo pana patarwa nyaya dzekwa makiwa ndizo ndopa yakatasekuru chanamwe ndopa yakatangira ipa nditaurira dzekwatusa umwe kuri vakadhira kwatusa umwe ariko nonho kwatusa umwe akadyira kwatusa umwe hana kuenda kwamakiwa ari kubva adadhira kwatusa umwe ndova akadyira chikwambo ipapo ndo zvazviri kutaura kurasika hako ari kuita kana kuti ndiunyepo yemai makiwa zvari pano its okay ngatichidzoke munyaya yedu uyu iwewe uri kuti ava ndo vari kupuma imi muri kunzi muri kundipuma neuyu kupuma kwangu nyaya dzese dzekutaura namai avo naye uyu ndange ndisipo ndiri kubasa kutongwa kwakaitwa mwana avo vari kutaura achibhadhariswa imimi mupfungwa dzenyu muri kuti here uyu akadya chikwambo inini parongoda hongu kana kuti ndingazepeke ipapapo kudai murikuzwa nokuti taurai zviri mupfungwa dzenyu muri kuti here uyu akadyawo maziviro amunoita kana nemaoneri nezvamunoziva inini ndakati ndiri kuda mbudzi yemwana wangu chete pakuti akabhadhara kuti wataurira uyu kuti akadya chikambo achibva abhadhara saka mbudzi iyo ndakuisimudza ngekuti kwanzi ngakuire kubhadhara chikambo abva fresh ndipo ndiripo iwe ipapo uku kwese handiko ndiri kuya kwamuri onai wana wenyu wakabvisa mbudzi mushure mekunge wanzi uyo akapumwa zvazvazoonekwa kuti manyepo handitika ndobva wanzi ngavachibvisa mbudzi iendewo nyaya yabva yapera saka isusu tichingori pakuti uyo akanyeperwa uyu imimi mauda kuti mbudzi idzoke iye uyo akanyeperwa muda kuti idzoke pakuti kudii ndakati pataurwa nesvikiro izvi tiri kupedza apa musi wa1 Mei pataurwa nesvikiro iri kuti uyu baba uyu zvaataura apa kuti ndazi mwana wako ngaende kodini kobhadhara chikwambo kwamakiwa handidi zvaataura saka inini ndipo ndakabva ndati mukoma mwana uyu akaenda kobhadhara chikwambo ndiko kutaridza kuti abvuma akazviro zvake zviya zvakabhadharwa nemwana wangu saka mbudzi yemwana wangu inofanira kudzoka kana aenda kobhadhara asati aendaba imi muri kuda mbudzi yemwana wenyu
asati imimi muri kutowirirana nemudzimu kana svikiro riya riya muri kutowirirana kuti zveshuwa-shuwa uyu akaita sei ndizvo here aiwa ndakati onazve muri kubvunza uyu mbudzi yakabhadharwa kunzi akapumwa handiti muri kuida kumashu kuti ngaidzoke nekuti muri kuti mudzimu uyu ndewechokwadi mawirirane zvakataura ndakatika kana aenda kobhadhara zvareva kuti mimi nemudzimu mawirirana kuti uyakaromba hatina kuwirirana zvi kana aenda kobhadhara baba Nyakarubve makataurirwa nemudzimu muina mukoma wenyu baba uyu anditika takatauriwa mukoma wenyu ndobva mamuti imimi endawo dzemwana mukoma bva ati handimudzi imi vamatsvaga nzira dzenyu dzekuti iveve endawo bhadhari handikuradza kuti mimi mune chokwadi chokuti muri kuwirirana nemudzimu handisati ndaonana naye kubva ipapo saka akasvitsa shoko iri ndiani noti baba weuyu akaramba haana kusvitsa shoko iri kumwana akasvitsa shoko kune uyu kuti mudzimu wakabuda uko akasvitsa ndiani mubvunze iye ini ndanda kubvunza kuti kunzwa kwawakaita wese wana baba wese wari 2 wakazofamba here kufamba kuti wanyatsokubata chokwadi yekuti zveshuwa mwana uyu akadya chikwama ndopandanda kubvunza hanzi makazvitsvaga kuti mwana uyu akadya chikwama zveshuwa saka ipapapa regai wambopinduri makafamba here hatina kufamba taura iti saka iwo panhasi pauri kunetsana nenyaya yechikwambo iyi chiri kuwanetsa here kana kuti hungu kana kuti kwete ndiwo mubvunzo wangu munetsa nenyaya yechikwambo ichi chanetsa here mumusha kunene pamuri mese semhuri chine dambudziko rei kuda mumusha inini zviri ukwadi isusu tataurirwa apo kapo pasvikira muri kuzwa mubvunzo maunzo ari mauri maunzo ari mauri awaita ingopindurai mubvunzo hanzi chikwambo ichi chiri kukunetsa here mimi nemhuri yenyu kana kuti murumbo chinzwa here pakufamba kwamuri kuita budai henyu pachena musati munopinda mhosva budai pachena kuti kana munoda kuchinzwa taurai kuti kuchinzwa inini handisati ndafambira chikwambo ichi handisati tambokunetsai kumba kwenu handisati ndachifambira ini chikwambo icho nochifambire manga akasimudza ruoko ndiye hapo kana kakasimudza ndakubvunza kuti baba Nyakarubve vanhu vese ava nyaya yechikwambo chamuri kutaura kuti munhu akadya chikwambo iro kana isati chakunetsai mumushaka hapana zvamunofanira kumbotaura nezvazvo plus mudzimu makaubvunza here kuti chikwambo izvo ndechei mumwe munhu anorombera kuti pamwe mombe dzake mumwe munhu anorombera kana kuti chakati makabvunza here mudzimu wacho kuti akadya chikwambo chei kuti mesozoti chikwambo chake ndechakati inini ndaisa vanhu ndibvunze izvozvo asi makagona kuzotaurira mukunda wababa kuti taurira hanzvadzi yako kuti uya kanzi akadya chikwambo nemudzimu saka makatadza sei kubvunza mudzimu kuti akashaya chiri chei kuti muzoone simba ronyatsa kutaura kuti chikwambo chatiri kutaura chaiche chetioti mbudzi yangu idzokere chinofanira kunge akatora chakati chekudai muite simba rekuzosvika kutaura handibvunzi izvozvo baba vemwana anga aripo saka imi mukazofamba naro zvareva kuti muri kugutsikana kuti uya akatoromba zvareva kuti muri kutopoma izvo handina kufamba naroba mandini makasisa masoko ndimi baba Nyakarubve ndakubvunzai mubvunzo wekuti makataurirwa muri mese nababa uyu baba uyu haana kusvitsa mashoko ndobva ndakubvunza kuti akasvitsa mashoko ndiani vamati ndiani kusvitsa kune uyu handisini hamusiremi akataurira hanzvadzi uyu ndiani hanzvadzi yeuyu ndakaenda komuudza semukunda kuti tabva saka akasvitsa mashoko ndiani kusvitsa kune uyu kusvitsa kune uyu ndikuti ndibaba wake handi baba wacho akaramba baba wacho akaramba kuenda kusvitsa mashoko hanzvadzi yeuyu yacho yanga iri kuhere yanga isiko imi maiudza hanzvadzi yacho kuti iite sei mwanaka aimutaurira kuti aite sei kuti aende kunotaura adikuenda kumutaurira iye handikoni kumutaurira baba Nyakarubve ndichidzoka pakuti akasvitsa mashoko kune uyu ndiani yanga asiko hanzvadzi isiko pandi yakapiwa masoko 9 hanzvadzi ndimi
ndakaenda kumba kwake. Enda utaure. Ndakaenda kumba kwake kuti enda kuna Mutare. Mutare anga aripo. Aiwa ndiko ndakamuti enda. Sama mune push yekuti ngataure ndakati yachikwamba. Anobhadhara zvataurwa nachiremba. Asi ini ndikumbira umbodzoka pambonzi chikwambo chakadyirwa kwatusa umwe handiti pakaitwa zvinhu izvi pakudyiswa kweawa kurutsanangurwa zvakaitwa privately here kana kuti pane wari witnessa kuda wari panapa kuti shuwa chikwambo chakaitwa zvakadai. Apa wana mayo atisi kuda kutaura mazinzo aka. Saka tiri kuti pachirudzi makadyiswa patusa umwe pane wakawitness. Kuti wasataure zvekuitinisa. Mwana wake iye inomu wazokupetuka nyaya yakatangira wakapetuka nawo vachi mali. Miriro yekuti pagwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri kuda kumozambiki uliko ndipa na mai makiwa wajarunza kaisa chikwambo wari mumushabe watuza umwe ari pano anatusa mwacho wari pano saka zvakanaka kuti mdzimu kude kuti utaure kuti iwewe mai makiwa wakaisa chikwambo nenzira yakati mai makiwa ndivapindura kuti wachipindura namanji vari tu mudzimuri apa mai makiwa ari apa wachipindura kuti pacheke muri kuti mudzimu nemidzimu yodaira pane were umwe pane ra umwe ane zvekutaura here sinungai simuzaro rwenyu kuti kunongedzei ndarinopa kuti munhu mukana wese taurai mai ini ndinotsigira mashoko atarwa nababa avo ndondiri mudzimai wababa Macheka kuti tese sefamily tijekerwe mzimu wakaita unotsanangura majisiro akaita mai Makiwa baba wekwanguyo noti pazuro nezwani akanga ati ngatifambe tichenesane wakati baonini akati ndateta banda ini kwakawa kunzwa saka zviri pachena kuti tese sedzinza tinova tajekerwa zvakaitika here kana kuti hazvina zvina kuomera dare zvamuri kumbira asi imimi vanhu vekwanyakaruva magara mune ukama huri padhuze handiti manzwa zvinhu zvakadai so musati mauya padare rakadai so here maisakwanisa here kumbogarisana mega mobvunzana tunhu twenyu momboita sedare remusha kuti zvinhu zvenyu mumbonyatsojekerwa musati mauya kuno kudare hawatombobvumi kana mai avo maona wagarapo tikaodaidza kuti ine zvakati hauyi kubva izvi ndakutaurira nezekwa mugodobori kubva na82 83 zvatindangobva tabina naivo kechipiri hatambaa kechitatu ndikukazambirwa mumwa muno wachenyu hawabvumi. Alright. Anditi mambondinzwa ndichibvunza papa kuti ndambobvunza ndikati kwemimi besides panyaya iyi mune here zvimwe zvinonetsa pakati penyu animona kuti muri kuda kungogarisana pano padare muri kumbauka hamugoni kugarisana mega havabvumi. Alright. Muda kuti kudii ndinoti manyepo. That's because
ndinofunga nyaya dzese dzirikutaurwa zvekunokulipa kwakuchiripo ndinofunga taizomboga uyo mudhara wangu uyo akagarapo achitaura kuti wabereki wana mukoma wake ngatimbofamba. Imuri mukoma wauyo? Ndiri mwana wababa akagara baba. Wababa. Uyo ndi mukoma wangu. Ngatimbofambe. Hapana wandinombona musinza. Ndinonetsa mumamisha zvinenge zvirimo. Asi hawabvumirani wese. Awo mai awo anobudirwa nakaitona. Mbuya anobudirwa nakaitona. Kaitona anogona kubuda ere pano Padare? Musapindure hivyo, musapindure nengekile. Hey. Ngatite Dare wae. Wana mai. Muri kuti Kaitona anobuda ndokunge baba varipo ere kana kuti hamuna zvakakwana? Ndipindurewo zvakati Zari. Fuga mai mutarise kuno. Tikunzwei. Taura nestinzo. Zvakakwana zvemuda zvakakwana ine. Apamwe machira kana kuti chii zvinokonzera kuti Kaitona abude? Yotini baba wakasvika kumba kwangu. Pindurai kubvunzwa manzi. Pamuri apo Kaitona anogona kubuda here kana kuti hamuna zvakakwana zvingadiwa kuti ndomboziba saka ndopa nduti handiziba pakazara muso asati ambobuda saka nduti handitoziba. Pamhamba pane pasina kuzara vanhu. Mbuya Makiwa. Pamusoro mbuya Makiwa. Toda kubvunzawo ko mbuya imimi munobudiwa ndi Kaitona. Dai kwakuruti imimi mama uya muruda kubhadhawa. Kaitona aruda kubhadhawa. Haibuda ere pana. Saka apa ungotadza sei? Botwa mamba pamusangano. Amati pamusoro mbuya Makiwa. Mbuya Makiwa mnazodara naye. Wanangana ne awo mbuya Makiwa. Ani mbuya Makiwa. Mbuya Masunungure ye. Ndimi ndiri kubvunza kuti dai kwakuruti ndimi mamune zviruda uripwa pano Padare. Mudzimu yenyu haigona kubuda here kuti utaure zviruda kuti ubhadharwe. Asi pane zvamamuda kumbotara imhayo regai tikupe mukana mati murume yakasvika mumboko nyakaita sei? Awa. Kusvika kwakaita wakasvika wakati aisusu patakayama kwakona pane mashoko akazotaurika saka izvo kune mashoko akazotaurika inini inini wacho nemudzimai wangu saka isu takatiwo pane mukuru wanga aripo toda kuti azouyawo achingotinziwawo haana kuti kwanzi tuda Kaitona saka ini tichionawo nditisvika. Mukuru anga aripo pakati penyu ndiani manje? Ngozi ndiye anga arudiwa ka ndiani ndime iri mukuru wacho kutaurwa kana kuti Kaitona. Aka mbuya Makiwa. Ngati munobudirwa nemzimu. Unonzani mzimu wacho? Kazhande. Mazhande tikamukumbira kuti auye pana anogona kuuya. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka na amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu.
anoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewererenje, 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 uyewererenje. Ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Masiya vakadzi vari kurira vari kumba. Hama dzangu haisi nyore kusiya mwana ndidzi. Magadi yao dikani. Magadi. Ndinokutendai. Isu tiri gwindiri. Magadi. Atina chinotizwa zvekare. Ndinomirira imimi kuti tinzwe nyaya. Ndatenda mudikani. Vakuru vadare waripi ina handigare nekuti nguva yangu inenge yakuenda. Toda vakuru timuse mashoko. Tiri pamwe chete kuti atirege kuzojamba handiti. Kasenene shumba ndofunga ai ndine makore akutosvika andikazive. Handigone ku Kenda Padare nemunhu ndinokusiya kaipawo. Ndofunga nyaya ndapiwa namambo iri pano yaNyakarubve. Nyakarubve amangarirwa namwana wake ndi baba nemwana mutoerere. Wamangarirana baba kuti wari kwenda kunoripa wari pamwe chete. Saka hanzi wakazobvunzwa kuti no awanofanirwa kuripawo. Munazuva mashoko mukutaura kuti wakabudisa mashoko kuti shamwari chenda unoripa tukunzi wakanotora kwawo. Pamakiwa handiti ka? Saka inini handigoni kutonga ndini ndekuti handini shumba ndakataura izvozvo. Saka tati nyakutaura nyakuonesa ngaauya achitaure kuti ishuwa akatora kwakati ngaenda Padare ndatenda mudiki. Madonchire kupira pamusoro inini zvakaitika zveshuwa ndakadai zvagona Sawira chakumbira kuti uti simudze zira ko kuti vanhu vese vanozwa. Zvakaitika ndakadaidzwa kwagonda. Apata akutotara makanosi Kaiton. Ndiye atakutaura naye. Ndini cha. Aura tinzwe Kaiton. Ndakadaidzwa kwagonda. Kwagonda ikoko wana Nyakarubve vakanga vaenda kobika doro ravo. Rekunzi raenda tseka ere. Saka ndakadaidzwa ikoko. Tuya unibatsira Sawira. Ndikaenda zveshuwa kwagonda. Ndikasvika akanditurira zvese urongwa wanga una Nyakarubve. Anditika mangwani kwaedza munotondera kana iwana Nyakarubve. Mangwani kwaedza tokwanzi gezai hari wari kubika ngawabike. Anditi mukange mapedza toda kukupairai makutoenda muchatarisi mashure. Anditika inini ndakadaidzwa nemuzimu wagonda kuti Kaiton uya pano. Ini ndikawasanangurira ndini vanhu avo wanonzi tauya pano kuzoripa. Saka nhasi wakusanangura kuita sei? Takaenda zveshuwa paruware muri yese yakwaNyakarubve yakanga iripo. Anditi takasvika ipapo wakatanga kusanangurirwa. Muzimu wagonda akanditi hanzi chitaura kuti inini panapa ini zvangu ndadini ndapedza. Izvo ndapedza kuona ane zvake ngaende aripe. Sizvo ere? Ndati ana zvake kuti ndakambonzwa mahumu pawakabva pano patisina kupedzerana pawakaenda mukosanjera. Wakauya futi mirai usati Ita kuti ziti terero. Kuenda neanzi. Wakazoenda futi wachionzi endai muoripe. Zvinhu zvenyu ari kutaurirwa ndeuyu manje. Anditika ndopa ndakauza ndikati mimi endai muoripe gonda ruti tapedza wari pamwe chete. Saka ndutadza kuziva pandakaposa. Uyu ndiye ndakaposa uyu. Akabvisa 50 mili yake. Uyu mkwa murume uyu. Akati nditarisiro ndashaya mombe yangu mujana. Zveshuwa ndakamutarisira. Ndikati nini handisikuona. Mombe yako kuti uchaiona menyere. Saka mari yako iyi. Anditi akaramba akati aiwa iwe chitenga yako mhamba yako. Zveshuwa 50 mili ndakatambira. Uyu ndiye ndakaposa. Nyakarubve yese anakuposa ndakangotaura zvandandikutauriwa nachi nemuzimu wepagonda. Manzwa.
mimi mamuritsa mukuru ndindandotungamira ndindakawapaira futi iwawa anditi saka chandakawaposa chiko asi mimi maonera ndiri kuzviita makupiwa masoko enyu muri chiremba nditi kuti mupe masoko ekuti mauwa awakanzwa imi muchizvitarisa makaona zviri zvere kuti muzosise masoko acho aiwa hanzi wakataurirwa namukotsanjera akatonasa kutaura mubvunza wamuri kunzwa here uri kuti imi muri chiremba mapiwa masoko acho papanga renyu kana kuvheta kwamautombotarisa pabanga saka makangoti regai nipe masoko changu ndakangowapira masoko ndakanga ndataurirwa nechi nemugwasha wavo wanga ari kuripa wacho gonda wacho rega unzwe ndikutaurire pamusoro iwe dare inini ndiro basa rangu rokuperekedza vanhu manzwisisa ina nauperekedza saka kana ndakuperekedza ini kana zvinorema ndichazwana ndini ndokubvunza kuti kwandiri kuenda ukuka hama dzangu mashure omwe amuna kumira musho makamira zvakati saka imwe sezvo makanga muripo madaidzwa kuti mubatsire vanhu ava tarisai nhasi Padare pano mataura imimi kuti iwe enda undoripe hanzi kwani pamakiwa vakaromba uyu baba ndiwo kuchizadzisa kamashoko aya kuti uri kunzi ndokouya ripe kwamakiwa imi mudzimu iripo yakagara kudai pakadii apo kupavheka ndizvo here pakadii kudaro aiwa munoziva here tinofunga sayoni tinofunga tinomwatesedoro nguva dzakareba asi inini ndakuziva kuti ndakaposa iye here Nyakarubve chete kana kuti yange iri femiri yaNyakarubve kuda kuziva iwe vakuru vangu vanambuya muri pano vanasekuru mambo vatongi venyika ndinokutendai zvikuru muri vatongi zvezhuwa asini shumba kana ndatadza nditonge ine kutadza kwangu manzwa here vadikana nasirino mwana uyu kuya kuzomangarira nyaya baba wacho nyaya inawo chitarisai kune nyaya kana ini ndatadza nditongei shumba matadza endai neapa manyasonzwisisa here iwo wakaenda kunobhadhara pagonda ngozi yendiri kubata pano nhasi ngozi yainobhadharwa pa yakabhadharwa mira mukuru yakabhadharwa asi kwakanzi Nyakarubve une hama yako futi iwewe yakauraya futi chi gonda haisi kugara muno mueriya muno munoda kuteerera zvemune makataurirwa kwete kusopuringidza kwakanzi anogara Nyakate ndiasarana kuripa inini ndaona kuti ndingarambe ndakaponderwa musaki pamhosva iyo iripo nhasi mhosva iyo ndiri kuponedzerwa pane chikomana ichi ndakauya ndikanyara murume uyu kuti tizopiwe nhongo imwe chete kutonyara uyu mhunga dzangu uyu saka sei maitaura kuti uyu ndiye aende kundobhadhara musina kuivheta iwewe kuti inini ndakuda kuti nditaure pamusoro mirai Majande, ngonyara garapasi, majaterera isusu garapasi. Uri pana pane kuda kwedu garapasi. Majande garapasi. Inini mese wanasa uhira uri apa. Pana paziwa kuti muri Padare. Hakuna anoita zvaanoda pano. Ndisina kupa zvokutaura kuita kutaura kana kuita. Chakupa mukana. Ndisina kupa mukana. Saka chinyarara kubva izvozvo. Chakupa mukana nguva yavo iripo. Kana usina kupiwa mukana nyarara. Inini makasika kudaira nyaya masati mapiwa kwenyu muri. Mauya mukagara pasi. Icho kwadi vanhu muri kuona vairi avo vakamangarirana. Uya mangarira baba vake. Anzi ari kunzi ane chikwambo chakaromba chida kubhadharwa manyasaunzwisisa ndofunga vakuru ndiwo vatongi ndiwavo saka ini ndaiona nyaya iyi ndaona kuti vanhu vairi ava vangagone kutemana asi hapana nyaya inani ndekuti inini kana ndatadza kushopera munhu vanhu vanotemana vanhu vanourayana pamusana pavo ndatenda mudiwa saka nyararai imini unotaura chete kana kupiwa mukana kuti pei makaperekedza pacho handina kuti makanga muri kushopera muchiti kudii dai pakanzwa imwe kuti vachitaura kuti vanhu we nasiri ino ini ndapedza gonda vanhu ava ngavaende kobhadhara imwe mabva mati wow wabhadhare kupi mataurirwa bva magara pasi vamadaidza semhuri yegonda sezvo makapaira ndimwe muchisuka hama dzangu ndiri munzvimbo muno hapana pandinotadza kane kusuka chikwambo ine
Ndinotaura kuti ndasuka pakati pasaranyanga wanzwa mudiwa. Koma kadi kutaura kuti kuseka nasi mapedza muno imi baba mune kwa imakaenda. Tiri kuda kuti muende kosukwa. Hakuna kupera kwete. Ndatenda mudikani kubva masiya. Regai ndikupaire izve pano pagonda mapaira. Nasiri nodai muri kutaurirwa kuti ndakamubata zvishuwa. Waimakabata haana chinubo. Koma kasema katisha bachero. Waimakabata haana chinubo. Makatisha bachero. Shumba. I'm sorry. Dare redu chairo rasotopera kare apa. Zvimwe zvese zvitakungoita tinzwisise but pane nyaya chapcha paita sei? Papera but nokuda kwenguva yedu takuti bozi tatobudisa. Muri kukuwadzisa pfungwa dzangu. Mazande, nange mazande sana. Mazande. Ndoda kutenda aune kuya kwako. Adeteka. Panga paine nyaya yangu tapaona. Uneza wangaone udoko yekuda kubuditsa umbo hwako. Asi izvozvo hatina bamudare. Hatina bamudare. Hatinayo mudare takutsikana. Taanayo saka ndokumbira hwangu. Ndatenda hangu inini ndaputikirwa. Asi zvabuda pachena. Mashoko awo wanga wachirewa nezita rangu. Ndiyadiwa. Aingwa Mazande. Vaise matambo. Kainosuya apa. Mira mira uri kaino. Kaito. Kaito suya. Ndisi kaito ni. Ndisi kaito si. Chitumwe chako chine mapepa ere kushandisa. Saka unongoita chimhandira. Iwewe kaito na meno. Iwewe wauza uyu kuti uyu akaromba. Uyu obva abata demo kwenda kotema uyu. Ndidika. Nasi uno wakuti wakaita zvekunzwa mahunga. Dai wakatema na kumba kwawo. Iwe hauna bepa raunaro, chitumwe chako hachina mapepa ekushandisa pabasa raunoita. Musa yacho waenda kuigadzirisa sei? Antombozini kuti inini ndafunga ndambosanangura. Ndinini handina kuwabatira banga kuti iwewe waposa. Anditi uri mudzimu ere? Iwewe ndozva unoita ere kuti unotaurira makuhwa kuvanhu. Asi makuhwa. Izvo ndakudza icho kwadika. Inini ndakange ndasarenderwa zvinhu zvawanga kuenda kooripa kwagonda. Wakaudzwa nemudzimu wekwagonda nditi. Kuti inini panapa ndapedza. Unotaurira iwe uri mudzimu. Iwe watorwa watoripo. Tatidzidza kunyarara. Izvo unopindura navanhu vako uri uko. Kana uri panapa uri padaro raheadman kana kuti rachangamiri. Wauiti zvaunoda. Chinyarara upiwa mutongo wako. Unoteerera. Uzopiwa mukana yekudayira. Kuna ungoramba uri ngotaura masoko ayo apasi pachisapota. Iwewe uri mudzimu autangi here waongorora kuti makuhwa uri kunzwa aya ndiwe here usati waipa munhu kumashoko acho. Ndakangoti zvaataura zvachirega ndiki sewanhu wasi. Saka ukanzi uri mudzimu une makuhwa unozviramba. Unoramba sei wakaita makuhwa? Wakatoendesa masoko usina uvheta. Wanga unombona zve?
Iye wacho yeye. Ndatongono dzidza upindura mubvunzo. Wanga unomboona zvere? Ini ndandisina umbo. Kana wanga usina umbo tikati uri mudzimu une makuhwa unozviramba here? Andidi uri kuona kuti warwisanisa vanhu vangu. Kaitos. Warwisanisa vanhu vangu ka. Wani uri kuita usina mapepa. 2 uri kurwisanisa vanhu. Nhasi uno wamutare. Mhosva yatoda kukupa panapa unoibvuma here yekuti waita makuhwa kana kuti waprofita makuhwa kana kuti handizve zvavaita. Ndinobvuma nekuti ndizvo zvamuri kuda kaini ndinoda kusanangura kuti iye handina kutaura ari yega. Asiwo zvatiri ndo zvawakataura iwe kwete zvatiri kuda isusu. Kutaura zvawakataura iwe. Ko iye ambopiwa ngana here musimbomvuma. Iwe wataura wega nyaya yemakuhwa. Iwe inzwaka wati wakanzwa mahunga kwete uyu bowe. Saka iwe Kaitosi uya achikuudza zvekutaura unobva waenda kunotaura pamberi pavabereki vake kuti uya akaromba here. Iye ndizvo zvaakaita, uyu ndizvo zvaakaita manje nekuti ndakangotaura family yese. Ifamily yese haana kuuya kwandiri ari kufambira izvi. Wakataura family yese. Wakangogara kudai pagonda pacho ipapo. Asi ari makuhwa. Chimira Kaitosi. Baba inini baba uyeba. Kana kuti muri ipapo munotaura zvinonzika. Taurai makamira, taurai muriko. Taurai zvakataurwa nemudzimu. Mudzimu wakataura kuti kwanza mwana wako akaromba kwa Makiwa. Akaromba kwa Makiwa. Enda kumba kwake uende umtaurire. Ndikaramba ini kuti hazviite ndeni kutora mwana wangu nyaya dzakafanana idzodzo. Saka iye akacheka nawaramba kwenda ikoko. Asi ziva kuti mwana wako akaromba kwa Makiwa ane mishonga wekurima. Zvese izvozvo mudzimu iwoyo. Iwewe ndoda kukupa murango wako pabasa raunoita here urege kupota uchikanisa vanhu. Ndoda kukupa murango wako. Ndataura nedare tizokupa murango wako wakakodzerana newe zvawakaita izvozvi. Chimbogara apo. Chimbogara apo ndichakudeedza chikupa murango wako iwewe mudzimu iwewe. Usanyaure tinoda iwewe panapa. Inini waini. Ite dare wani. Mamsore wana mayo. Maona ndanga ndichitenderera nenyanyu ndichitenderera. Panyanyu zvanga zvichindinetsa kuti ndinyatsokupa mhosvani. Nekuti zvazviri kuda pachena kuti uyu ari kutaura mashoko akapiwa nemudzimu. Ndichida kuedza kumupa pressure kuti abude pachena kuti zvitaura nemudzimu ari kutozviti ndizvo ichokwadi. Uyu murume uyu andirambira hake but mumwoyo make zvanga zvatovamo kuti ichokwadi uyu akaita sei. Asi pakupedzisira wacho tinozodzoka futi kuti mashoko akabva kunechi. Saka ndatenderera nayo ndikaramba ndiri kuitendera ndoona kuti ndinyatsomupa mhosva chaizvo iye ari kutora mashoko ndakanzwa kune mudzimu ndimubhadharise kuti akadi ari kuda ndakapiwa nechi. Ndosaka ndazodzoka kuti pauwiri hwenyu mune ukama. Manzwa mashoko aya maidi kugarisana. Ndokuti ona kuti munechi munewo kakusawirirana kamuri kuita. Makuhwa azenga akuda kubuda apa tichataura hedu. Ani mazvona pane zvazvakubuda apa. Ukuzviona baba. Musati mamhanya kupuma wenapa. Tangai musati maona chiri muziso meumwe. Tangai maona chiri pai. Tati kuda hedu kuzvibudisa asi zvangobudawo zvega. Kuti pane zviripo. Anditeka. Zvisinei hazvo. Nokuda kwaizvozvo. Ndoda kuti pambudzi yamanga muri kuti mimi muri kuda imwana wenyu iye. Anditi mazviona kuti chitume chenyu chakunyeperai. Mazviona zvabuda pachena kana kuti mudzimu wenyu kana chii.
muchibata imwe mbudzi futi muende futi muti sorry andidika imwe futi yekunoti sorry takaita sei takauyepe mhosva yenyu yaifanirwa kubhadharwa mombe asi ndati mbudzi nokuda kwekuti mashoko aya manga muri kutaura mashoko amanzwa kuno umwe munhu dai yabva kwamuri direct mhosva yenyu inokodzerana nemombe saka mbudzi iyoyo within 2 weeks inofanira kunge yaenda kune murizi wayo munoti sorry kuhama yenyu sorry ndamisa maoko ndamisa maoko dai kuti taurani zvishatira nguva wandipe mbudzi yandagara kuti yezi masviziuta kuti inini ndiwape mbudzi wandipe mbudzi futi waone kutaura futi wandipe mbudzi handiti wada kutorasika manje dzimi mauya nenyaya kumuteo tinenda chibva ndapedzika wana mira kumuteo mira akauya nenyaya yenyu muruda kubatsirika saka makuchiudzwa zvokuita nenari mira timubvunze mbudzi Nyakarupe tarisa kunoko uri kuti here nyarara uri kuti here tiri kuenda nedare tatapedze mbonyarara uruda kutongeke uruda kubatsirwe uruda kubatsirwa here uruda kubatsirwa mira Nyakarupe pamusoro halo ngatichiita dare 1 pamusoro manzwa ndichibvunza murume uyo kuti nyaya yenyu ndiyo chaya here kupumhana mambobva ndichibvunza ava vanhu vane nyaya dzavo dzavada kuti nditonge isiriri mudareba ubvunza akunduza ye3 years isiri ibai ine ndiri kutonga yakakodzerana neni pano yataita pano iyoyo kana usingadi kuti aite sori indatopedza budaya chirega watauri yo karamba uri utaura ufuri uda kupara imwe mhosva iyi takutaura kare kuti nyarara bomirai maiyo chazokupai mukana iwewe kaitosa ndisuda kunyara ndikakunyara ucharamba uchikuwadzisa mhuri muno munzvimbo hatidi zvemakuhwa kuti vanhu vapere kutemana nezvinhu zvisina basa kana kusanyara kwako ungatobudawo pano ndikazotaura zvinhu zvemakuhwa akadai ndichakutongera mombe panyaya yako iyoyi yandinoda muno mudare kuti urege kuramba uchiita futi izvozvo ugadzirise mapepa nguva ichiripo ndo mutongo wako iwo ndatopedza nesumuka uchapukuza ri mombe yacho swa 30 14 days mombe inofanira kunge yawanikwa uye vanapa uye nemombe kana kugadzirisa ishu yemapepa irota simba ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi mhuri yezimbabwe ndo zviri kuitika munyika yezimbabwe aiwa ndofunga mazvinzwira hapana chekuwedzera kana chekubvisa naizvozvo ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai senguva dzese musakanganweka kusubscribe kudrewmas media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, good
Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.